Ndinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutanda nokunyepai kuti kwai kunowa tsano wanonzi tiraimobonda makara wakapfuwa nemapurisa wachibva wapfa mukunyaya yenge iri kufefetiwa yokubiwa kwemiliyoni remadhora okuAmerica kuABC Auctioneers. Ipapapa kwai kupfa kwawo kwasiya Kelvin Marimo pabodzi pona osinenge zvomuya wasungiwa nemapurisa wakatopinda mudare dzimhosva nyasi waribe kupuwa bhero. Ticharamba tikaringa nyaya iyi kuti ichapera sei. Kwai kuna vamwe vashanu wakatiza wari kutsvakiwa nemapurisa kureketa kuno. Pakaita kunyangariwa, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Zvikoro zvofundo yepamusoro zvomunyika zvanga zviri kuenzanisiwa nezvimwe zvopasi rese. UZT kwai ndiyoyo yabva yaenda panhamba yechizviuru 2,200 anoribodzi 2,201 kubva pazvikoro zviri zviuru 14,000 14,000. Rekai tigoona kwai muAfrica muno icho chikoro chofundo yepamusoro choUZT chitori icho chinhamba ye36. Mobva matoona kuti takaita kusara kuenda kumashure chaiko. Rekai tirambe takaona ipapa kuti zvinopera sei. Chikoro chofundo yepamusoro choMidland State University kwai chagoita kukwidza mari dzofundoyo yaita kupetiwa kana chaiyo pamari yenge iripo kare. Pakaita kunyangariwa kana unosaya kuti zvichapera sei izvozvi. Apa wakuru wenyika wari kundoti aiwa nyika yedu iri pakanaka, nyika iri pakanaka. Kwai kuna vanhu 17 wapinda kudare dzimhosva nyasi nonyaya yokuti kwai wari kukunhidzira mwoto wokunyirana kwevanhu panhau yonyaya dzomupedza nhamo. Kureketa kuno paribe chisvinu, pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona hedu kuti zvinopera sei izvozvi, asi wazhinji waribe kufara nazvo zviri kuitika zvii. Rekai tione kuti zvinopera chere. Tiri kumataro dzimhosva pakare kwai anonzi Mhanduwe pabodzi pona Thanks Makore wanzi waribe mhosva panhau yokupondiwa kwatapiwa Makore. Ipapapa pachaita kuhwadza wazhinji. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere. Ticharamba hedu takaringa, asi nyaya yemwana iyu inoita kuhwadza hedu kutoitetekera chaiko. Kwai gurukota Jurai Moyo riri kuda kuvhiringidzana newagari wokumuzarabani wari mumhera mupamasitoro pamuzarabani. Kwai izvezvi hurumende inoda kuti iingidzire kukura kweguta romuzarabaniro kuzvinoita kuti kuri kuchehwa kuya mweya uya uyu kugoona pekutandira kukurira. Ipapapa zvakanaka hazvo, asi kwai wari kutoda kutomanikidza munhu wese kuti abve panzvimbo yaariyo aendesiwe kunhu kwokuti anobva aenda kogara. Asi ipapapa zviri kuitiwa zvinhu zvinongoita zvokumbunyikidzana nokumanikidzana nokutsitsirirana pabodzi pomu. Ipapapa wagari weikwe kumuzarabaniko wari kuita kusaya zvokuita nokugara wakabatira ura mumanja. Rekai tigoone kuti zvinenge zvakamira sei pakutekera kwemazuva. Nyasi kwaburika masoko okuti hurumende iri kumanikidza wana murairidzi pabodzi pone wapwere wakanyora bvunzo dzegrade 7 kuti warambe wachienda kuchikoro. Ipapapa unotosaya kuti ko zvinenge zvinyatsoita kudini. Isu takandokura tichiti mukapedza kunyora grade 7 yo aiwa modi fama yenyu muri kudzimba dzenyu makamirira kuti zvinoburika musarudzozo zvibuye. Kuno apa kwai munhu wese benhuka kuchikoro, woramba uchindoenda kuchikoro uchindopipiridzana nekuenda nokubenhuka uchienda nokubenhuka kootamba ikweyo. Pakaita kunyangariwa, wabereka wanotoita kuhwadziwa idi nonyaya yemari dzobhasi dzinenge dzindoramba dzichiburika kureketa kuno. Wamunangarwa kwai wagoisa anonzi Gideon Gapare kuti ndiye aite munhu anoziva maherohero awo zvakanyanya, pachirungu chief of protocol. Kwai ipapapa ari kutora kubva kuna Chitsaka chipaziwa zvokutoti kwai Chitsaka yu ari kusiya basa kutanda kwemwedzi unouya. Rekai tigoone kuti zvine chazvinochinja chere kuupenyu hwevanhu hwakaita sesu, asi tinoona paribe kana chibodzi chinochinja.
Zvinotochinja upenyu hwedu ndizvo zvareketiwa nozera kureketa kwanyasi. Kwai dhiziri rakwira nomasendi 4 kuenda $1 nomasendi 40 anonhatu kuAmerica, kana kuti mari yomunyika churu chibodzi $4 nomasendi 7. Pakaita kunyangariwa. Peturu kwai yakwirawo nemasendi 3 kuenda $1 nomasendi 55 mari yokuAmerica, kana kuti yomunyika mazana mapfumbamwe $40 nomasendi 20. Pakaita kuoma chaipo. Ipapa bhangi ronyika ragwesa kwai anonzi Innocent Mashe kuti ndiye aite mutevedzeri waMangundya. Aiwa, ticharamba tichiringa kuti kune zvazvinochinja chere kuupenyu hwevanhu kana kuti palibe. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi United Nations General Assembly yaita kuvhota kuti ibvume kuti Russia iri kuita kusikinya tokono pane zvairi kuita zvokugotora nyika iriyo Ukraine kureketa kuno. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini, asi kuno nyika dzinosvika 35 dzinosanganisira South Africa neZimbabwe dziribe kuvhota munhau iyi, nokuti vari kuti zvinofanira kuita kuti nyika dzireke kuhwa pane kuti dzirambe dzichienderera mberi nokunyirana. KuSwitzerland kwai izvezvizvi nyaya yekuengana nevanhu wariwo chiIslam iri kuenderera mberi. Ipapapa kwai kwari kutonzi kuisiwe mutemo wekuti munhu kunyanya vanhukadzi vanenge vakapfeka zvifuka musoro zvavo zviya, kwai zvinofanira kubisiwa kuti wabhadhare mari inoita churu chibodzi $1 okuAmerica. Pakatoita kunyangara chaipo, panenge paribe chisvinhu ipapa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Nyika yoKenya yabhadharisiwa noChina choupenzi $10 mamiriyoni 10 pachikwereti chauribe kubhadhara. Izvezvizvi kwai chikwereti icho chiri kuramba chitokura nokuti vari kutadza kuchibhadhara. Pakaita kunyangariwa. Ini ndo pamunoona kuti iwo waChinawo ishamwari dzedu pavanenge vachindotsvaka mari nezvinovaitira zvakanaka chete, uye kuti vanoda kutibatsira kutsvaka mari. Kwai rimwe bhora rakasenzesiwa naDiego Maradona kubirira paaigotamba mutambo wenhabvu paya achigohedza nomanja zvisingabvumiwe pamutemo, kwai richaenda kotengesiwa. Kwai vari kutoringira kutoti vanogona kutoripinza $3 mamiriyoni 3 chaiwo mari yokuAmerica. Mabii angu pakaita kuoma. Ayambana agozvifunga kuti iro bhora rakasenzesiwa kubirira ndo rinotoita kutengiwa nemazikutukutu mari kudare. Idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvipinza sei izvozvi. KuAmerica kwaita kufadza chaiko izvezvi. Wazhinji wanoringa nozvo zvinoitika muAmericamo vari kuita kufara kureketa kuno. Kwai murume anonzi Alex Jones agonza agobhadhara mari inoita mamiriyoni mazana mapfumbamwe $65 $965 million iriyo choupenzi yokuti ane vanhu vaaigoreketera manyepo achiita mapwapwa pamusoro pavo. Tiri kuzvitenda. Rekai tigoone kuti kurepesa kwaaita muromo achireketa ndokurepesa chere kwaachaitawo homwe yache. Idi pakaita kunyangariwa. Ipapapa unotenga wapinza nodzinza rese munhamo chaimo, nokuti mari iyi tsvinu yakarepa yakawanditsa. Tiri ipapo zvedu mabuja. Rekai kwanyasi tidifamire pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.